Kulendi TV. Muri yeZimbabwe ndakambotaura nyaya iyi kumashure ndikati zvoni ukaona iwo uchinge watadzira president Mnangagwa netimu ravo rese kuZANU-PF usaexpecte kuregererwa zvekumhanya. Iko zvinezvi tikuziva kuti Walter Muzembi atori mukanwa meshumba kutaura kwatiri kutoita. But tiri panyaya iyo ndiri kunzwa kuti mukomana uyo anoitwa Kunaka uyo angambori youth league leader ari kunzi zvoni akabatwa futi aiswa pasangweji kudai so varikutoda musanganisa pasangweji vakumuita zvese ende nyaya yabatirwa yacho inyaya yekuti ichiri kuitwa nevazhinji izveso vachitosiyiwa vachitofamba free munyika wherever they are varorarama life yavo their best lives. But this guy nyaya yakaita kuti asvike this extent yekuti azonzi asungwe like zvandiri kunzwa ipapa pari kunzi zvoni Kunaka ari kunzi asungwa. Haisi nyaya yezvimwe zviri kutaurwa izvi but inyaya yekuti zvoni akabuda akutanga kuchallenge president Mnangagwa netimu ravo rese reZANU-PF like madezi aya akafumura zvinhu zvikuitika like kunzi musoja anotengesa kubase ndiwo nyaya yakaitika pana Kunaka, you understand. So zvaitika maitikire akadaro iwayo akataura zvese kuti ningiye wamuri kuti mandidedzera pana pakomishina tichiitirwa nyaya dzese dzatikuitwa dzese dziki pakomishina yemandidedza iyi ndiye anga ari mukuru wangu murungu wangu mubvunzeiwo apindure inozopa padedzwa vanhu vanga vabva kunze uko vachinzi pakagarwa dare patodonzi mukomana atry kutestify ataure zvinhu it's like zvaanenge achiziva akafumura zvese akataura zvese zvekuti paZANU-PF iko zvinezvi tatinogara meeting inoitwa pabasement pasi pepe panonzopakwa mota pepe ndo pataipinda ipapo totanga kudiscussa meeting ponza komana takatopuwa mvumo nepati yekuti anzi endai munorowa vanhu endai takanzi go and defend the revolution, go and defend the party. Ndo zvaitaura izvozvo kuti aiwa endai munodefenda the party madefendera amunoita go and do whatever you want and vanenge vari guarantee yekuti yekuzoti hapana zvavanoitwa havasungwe vaitsemura mwana wese vairova vanhu vachiita zvakasiyana. But iko zvinezvi after vaita zvese izvozvo because chakada kuitika pazvinhu zvaizvo let's be very honest in 2008 vakomana chatiri vakashandiswa vakadefenda party yavo vachidefenda Mugabe but Mugabe zvinhu zvake zvakazongoita Mnangagwa akazongouya achingopfuurira mberi nebasa because tikatotasa panyaya iyoyo Mnangagwa was the one wokutotanga kutoudza Mugabe kuti zvekudyiwa zvekutotaura zvindara hauna kudyiwa mukomana haana kunyatsowina nemapercentage atiri kuda. He was the first guy kutanga kuchinja magoalpost kutanga kuoma musoro akakonzeresa futi kuti pazonzi paitwe marerun pamaelections aya zvadaro zvese izvozvozvo beneficiary wacho saka ndiye the same guy ndosokonde vamwe vase vari kutoda vakambotry kuda kuningina vese vanhu vaitatotasira kuti right after iye panogonouya ninga akazoitawo akazobudirirawo akazopinda pachigaro ichocho akazoshanda zvakaramba hakuna mazita evanhu vakawanda vakarakashwa atomboziva kuti zvakafamba sei. Nhasi ndo patingomuka tichingonzwa kuti politician Kunaka and his accomplice Cuthbert Phineas were remanded in custody over 1.5 million fraud case involving illegal land sales in Harare. The duo allegedly misrepresented ownership of stent 19608 producing sunshine development bail ruling is expected tomorrow. This is the situation. Mukomana ro expected mangwana maybe vachazonzwa kuti vachazofamba sei panyaya dzebail. Nyaya yekutengeswa kwamastens iya isimbori nyowani ZANU-PF muHarare kutoti itotsvaga vanhu wotunguta zvechaungo kuti igadzire fan base rayo iko zvinezvi kwanza anonzi masero eZANU-PF. You can't go kunana Borodale, Mount Pleasant dzimwe nzvimbo dzese dziri nani ukanoexpecta kuwana fan base yeZANU-PF. Never. Hazvife zvakaitika vakagadzira fan base ravo vanoenda kune nzvimbo dzakaita sana Airport, Hopley, vane nzvimbo Glenview, kuchuru zvichienda zvakadaro kwavanoziva kuti kana vakatoda kuita kana independence kunotumwa mabhazi kana 15 ikoko zvekuti Harare munenge muchito representwa mese nechaunga ichocho vanoziva kuti uko kune bhazi ngono mazichinji those people vakapinda imomo munzvimbo vakaudzwa kunzi tiri kukupai mastenda yamukupuwa nemusangano saka pakanzi pane chakati chemusangano chiri kuitwa hakuna anoramba vese vanobuda vachimhanya vachienda kunosimbisa musangano. Muri kuona nyaya yacho saka pakunobuda vachinosimbisa musangano ipapo zvichingoenda zvakangodaro ndo type yemamwe mastens acho atiriona pana pari kutaurika ende nyaya dzekutengeswa kwamastens aya hazisimbori nyaya nyowani baidzi mastens akatengeswa paHarare mastens akapuwa vanhu paHarare. These guys vaitotanga meno mari yacho kutanga vakaholda land unoona kwana munhu achikuti chindipa 3 waya ndikupe. Even now if you go kunzvimbo pane imwe inonzi kuwadzana to those who are in Harare munoziva nzvimbo inonzi kuwadzana ndikuudza pane kwavanoti kumapaddock go there unotarisa vari kuto
vakapanana futi mastands wavo zvichipawa. Saka hapana pekuti ungazonzi nhasi nyaya iyo yanyaushamsira nekuti Jim Kunaka. And you know what, the issue iripo panana Jim Kunaka ava, and I'm not saying kuti these guys ngavachiregererwa ka. Handisi kudaro. Because kana as long as wakatadzira nyika, ngavaitwe vanhu veexample. Vakaitwa sandwich so that vamwe vacho varimo vanozoziva. ZANU-PF zvainoita strategy yayo. Vanokusiya uchishanda unayo uchipara tumhosva tumwe tukuparira nyika tumhosva uchivhara vanhu uchita sezvo uri kuita because unongochinzi uri mwana wedu. Mangwana kana uchinge wavatadzira ndo nyaya yavanotanga kutora iyoyo. Votanga kukushanda. Ndo maitikira avanoita, ndo the way yavanooperata. Vese vamuri kuona vari kutendera vari muZANU-PF vanatwo tunyaya tumhosva so. Even if you look pane vanhu vakaita sana Mnangagwa takazongonzwa zvichinzi ari kunzi anenge akauraya munhu kwakati ngauye kuno kuti tombonzwa kuti zvakamira sei plus yakazodai akadai zvakazongataurwa naZiyambi. And I was like nguva yese iwoyo Minister of Justice nguva yese zvinhu zvaiitika uchiramba wakanyarara. Why wairamba wakanyarara? Because munhu wenyu kuZANU-PF but munonyatsomuchengeta aubva adii vokusiya uchikura muswe paunotoita nyaya yacho zvinotonyorwa pasi zvotogadzirwa nzoraight nyaya yake yakadai proof evidence zvese zvinenge zvakavharirwa zviri mumadraw musoro unokura musoro zvinongovhurwa draw nzinenge akatadza chakati akasungwa. Go and look vanhu vakaita sana Mike Chimombe nguva yese vanga vachitoita yavari kuita but musoro vakazotanga kuzongolikisa macharts avo nawiki neuchivhayo charisai zvakaitika chii chakaitika. Those guys vakangorikana kuti right vakomana tine nyaya yembudzi iri koko tenda yeningirirwa hapana street light futi nyaya dzacho dzakuita dzichingomuka zvichitoenda zvakadaro kunonzwa kuti vanhu vatusungwa. So that's how they operate. Kutokusiya flambo uchita sezvese bo vanonyarara but muso unovatadzira ndo muso vanonokutora. Even vanhu vakaita sana Chivhayo izvozvo vari kungosiyiwa achitoita yari kutoita ari kunakirwa nelife achitodidi vatori nenyaya dzake ipapo. Mukatonzwa muso vanotaura kuti auda kumukirana neZANU-PF achita kuti haachadi ZANU-PF unotanga kuzonzi right ngatitaureka panyaya yeGwanda solar project iya shamwari zvakanyatsofamba havashayi kanyaya kavanobata nako but pese apo nongokasiyiwa. So vanhu vakaita sana Jim Kunaka masungirwo ari kunzi vaitwa these guys vakavhura hombe, these guys vakarova vanhu. Izvozvo vamwe munhu izvezvi anotoziva kuti ndakatyoridzirwa nevarume ivava. Vamwe vanhu vakatoitwa zvinotorova zvinogara zvakadaro nevarume ivava. Family dzimwe dzakatokanganisika madhezi acho because of these guys. But nhasiwo zvambotisai kudzoka kwaari because vakazomuka achiti haachadi this party. Saka tiri kuti chii panapa? This political party joinai at your own risk because mangwana you never know kuti zvichazonyazofamba sei. Inangu ndo zvandingangokwanisa kutaura but without wasting much of your time muri Zimbabwe ndoda kungozivisa vanhu ndoziva kuti ndinogona kunge ndanyataurisa zvakawanda. Kune vanhu vazhinji kana uchiziva kuti iwe unogara muSouth Africa uchida kuregisterwa company ovhovhurwa FNB business account usina work permit kana start permit zviri easy. Pane company inonzi Education Research ndo iri kugona kuzviita iyoyo inotungamirirwa namukoma Owen. Vanopedza masports vabate namba dzavo dziripo idzo paflyer rova screenshot taurai navo vakubatsirei pane maproblems akaita seiwaya anenge achikunetsai. Zvinhu zvekungoti zvinongoda munhu ari registered zviri easy kwaari company registered because yakachimaster. Usasasokera uchiudzwa dzimwe nyaya kana kuvhairwa nomwe munhu achikudzwa zvakunetsa mazuva ano zvakuzodai so iye achiziva kuti iwo hauna unless kana wakatopusawo zvako as long as une passport yako cheteyo iri valid iyoyo unokapinda nayo paborder yonotenga nayo zvinhu mashops iyoyo inotoita yakadaro. Saka contact him on the numbers that are showing on the screen vagare vakubatsirai.